Zita rangu ndinoitwa Inspector Norbert Muzondo. Ndiri mutauriri wemapurisa weManicaland Province uye ndichiona kudyidzana kwakanaka kuri pakati pemapurisa neruwa yatinoti community. Toda kutsinhira chiitiko ichi chemwana akanga abiwa namadzimai muno maMutare padhuze nepaTeachers College apo pane sowe ramadzimai avanonzi Madzimai Gertrude. Chiitiko chakakachamadza vanhu vose zvekuti mapurisa eZimbabwe Republic Police takatanga kuti titange kushanda nechinangwa chekuti tiwane mwana uyu tizopedzisira tamuita reunite namai wake. So toda kuti titende mamembers of the public avo vakatipa tip off yakukwanisa kuti madetective edu akwanise kuenda kunoshanda kuti vakwanise kubata musungwa anonzi Gertrude. Musungwa uyu abatwa pari zvino tichinaye ari kutibatsira kuti tiferefete tione yatingati motive nekuti zvakaita kuti azoda kutora mwana uyu chii. Kunyange dai akachitsanangura kuti ndakatora mwana uyu nemhaka yekuti ndanga ndisingakwanisi kubata pamuviri saka ndaida kuti murume wangu ari kuSouth Africa akwanise kuona kamwana kacheche kana 1 month achinyeba kuti ndiye akasununguka. Saka tichiri kuzviferefeta izvo. Pamusoro peizvozvo toda kuti titore mukana uno uyu wekupa vagari vemuno muManicaland dzidziso kunyanya madzimai vane vana vadiki. Vanhu vakawanda vanoshanja kana tikatarisana nevana vadiki, vamwe vanotora vana tichifananidza nenyaya yatapiwa makore kuvauraya for ritual murders kuti vade kupfuma. Izvo zvinhu zviri kuitika munzvimbo dzakati wandei. Vamwe vose maferefetero atiri kuita nyaya ndo vanotora tuvana kuti varatidze varume vavo kuti vasununguka mushure mekutadza kubata pamuviri. Saka kuvanhukadzi vose kurudziro yatiri kupa ndeyekuti ngavave vari vanochengetedza vana nekuti vana vanotoda kuti vachengetedzwe nekuti vachiri vana. Saka vakaregedza vana vari mumaoko emastrangers sezvakaitika apa vachinyengetedzwa kunzi chiendai motsvaga mushonga kuti tikwanise kubatsira mwana wenyu, ndoona kunge kunenge kuri kushaya hanya kwevabereki. Saka ngative nehanya nevana pese pavanenge vari tikwanisa kuona kuti vakachengetedzeka here. Ndatenda. Tania Mutangabini zvakaitika ndezvekuti ndakabva panapa ndichiperekedza mai angu inini aka ndakaberekera kumusha ndokubva auye kundiunze kumurume ichipe murume guvhu rangu chimuti rasa guvhu iri sokuti isu tikabarira kumusha kwedu tinonzi guvhu rinoyopuwe murume ndopatakatoti mama angobva agara 1 week ipapa baba acho apo vakatendeswa chintoilet ndikayamwise mwana uyu katonzi mwana ndiwepanapa zvadaro ndopakagara kubva takabva mandi kusvika musaturday saturday tototi ndakuenda ndakati aregai ah, ndiperekedze mwana asati akubude panze toti apedza nditoasiye kumabhazi kurengi kuspeed atopinda mubhazi aenda mama ndakasanasisa mama angu anotengese pafamasi shop iri parengi kupa muspeed mama zvadaro ndopandakati ah regai ndidini nditoputire mwana wangu waindochema chema waitonga kuite tumafuwa kuite chii kumboite kazuva ndopazvakada ndopandakati ah regai ndidini ndingomuputira uye ndakatombata ndandakatombata ndakati ndopandaka pakaiti mai Simba ngatorapa ndo akanzi ah mai Simba ini ah mai Simba vata nditi iwe mai iwe iwe Tania ndikati mha zvikanzi urudiwa namai ari apa ndakatombotora nguva ndakatasa ndikati nantomboazibeni mai kanzi ari kukuda ugona ndopandakaenda paanga ari mai Kwabva atanditi mai ko mwana nyuri cheme cheme chii ndikati ah handizivi zvikanzi ko sei ari kumwe zamo achitonga ari kubvuta waitonga munhu kuti ukambaira zamo kana kudai wotonga dori kurimedza rese ndozvaiita ndikati ah handizivi zvikanzi endai mochere mvura kutepu muchigubhu ndatora ndimhanya kochere mvura kwakuya nayo nhonga idombo mai ndomanda nhonga dombo obva arisimudza katatu arisimudza ndopakati chisanganisa chiisai dombo iri muchigubhu muise muisai mwana wenyu Ndobva ndakamumwisa mukandofunga kanokwana kuita katatu ndimuti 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 zvikanzi chimupai zamu ndobva ndakamutora mwana bva ndamuyamwisa ndatomuyamwisa paye ndobva ndakati ah, atogara atogara arikudondaradza ndo vakati ah, ndakuenda ndakatosimuka kandogara ipapo ipo padhuze namama angu pamusika pa kwa ndatodzokera paina mai ah mai ndakotenga muno ndakudi ndakuenda umba ah horaiti pakanaka madzimai anga achimboti ndopandakatsanangutsanangura zvakatsanangutsanangura pe ah horaiti tionana mangwana Makuseni ndakatomuka ndikati ah, regai ndiendepi uku mai otondifonera ah, uri papi nguva nguva ndobva afona uri papi ndikati ah, inini ndiri koni ndakuda usvike pamusika pamai angu ah, horaiti. Ndobva ndakaenda kusangana nemukadzi ya ndikangoti welcome to Mutare uko kuTeachers College paMikina Mutatira apo. Ndasangana naye ipapo ndopaakabatsira mwana wangu kwaumukwesha kweshe mwiri wake wese nesoti otomumwise malemon paya. Amumwise malemon ndopaakaradzike mwana wangu nedumbu. Amadzika ndopakati mai mwana uda shinda yemuchiuno yegreen iyi yaakaiswa iyi haisi haiiti bonga ine yewhite ndopaakamubvisa ubva atorasa pamiti iyaiya pamikina iyo zvadaro ndopandakati ah ndopakati mai mimi kwirai kombi ndokupai mari yedhora rekuti mukwire kombi muende kotore shinda yandikutaura yegreen yekurukisa motenga kuspeed ndikati ah kuti ndiende kuspeed hazviti bakuna sisa mama angu ariko vanodini anoonini anotengesa ikoko mai ndataura kuti auye neshinda ndobva ndakafonera mama mama ini uyai neshinda iri kudiwa kuisiwe mwana muchiuno ndopakati kuti ah iwe tanewa handikwanisi kuiko handina munhu wekusa ngatsvagai munhu wekusiya imimi uyai kuno kuti chitotanga ndikuafosa ndopandakabva ndatokata foni obva atokata foni yamamai nguva nguva imi madhakani endai kani mimi inga ndikutaura wani endai ndokupai mari yekombi mukasike kudzoka ndokuitire mwana chiga cherufu chiri pachisati chasvika ba akati ah ini kuti ndikwanise kuenda kwamuda kundiendesa ini handidi ba handikwanisi mandimire mama auye ndopakazofona mama yekuti ah ndatoo mukombi muno kusiya ndadini ndamuona ndopa anga asiya maini pekari panza ndikati ah alright ndokubva atosvika paya echisvika kudai wakabva tonditi mai endai yemotore mashizha embestirichi kumasowe ari mperu nguo tsvuku nenguo chena kumberi Ndaenda ikoko ndasvika ndatsvaga mashembe ndashaya ndobva ndadzoka nga ndashaya nangusa pasi akagara porufosa futi mai yangu kuti madha madi kudzoka yenyu kubasa kwenyu handisi kutorerai time here dzokai ka kubasa kwenyu ndosara ka nemwana uyu mai ndopakati a ah, ndatotsvaga munhu wekudi wekusiye pabasa hazvichaite kuti ndimhanye ba nguva yaanouya uyu ndonguva ichatora mwana todi toenda tese ndopandakatoti tatosvika paya paya ah, washaya washaya e eh. ndatoshaya kuda ndopakanditi endeonini ah tozoonana chi toonana mangwani ndii ndakatoda ndatoti ah ndakubereka mwana wangu toonana mangwani ndopakanzi namai ndopakati ah madhaka mina tikanditosimukawo panapa tichiparadzana ndotomirira pa totosimuka tese iye obva akwirawo mukombi wekuenda isu kwakutokwirawo kombi yedu takatofamba netsoka kwakutouyepi musika ndopakatoti chipi chacho kwabva asenda mameseji aakasenda e baba ndaona murume wenyu imi mune shairo vhimi riri paari chichi zvaakataura taura muuye nemurume wenyu horaiti ndototi ah baba uyu ngatiendepi obatsirwa chitari chacho icho takatoenda tese naye ndotosara pana totogadzirira gadzirira ndokubva tatoti ah ndikuende kugirima kobudisa basa rangu horaiti ndobva tasangana pamufadha kwakukwira kombi kwakuenda tasvika uko kugoni takati dziti ndimirirei masvika munosvike paling road muchandimirira ipapo zveshuwa takasvika tikamira paling road nemurume wangu tasvika ipapo apo takamira kwe one hour tiripo wakafona zvikanzi mapi kati tasvika zvikanzi inini ndiri pangwena kubva udanga mvura uko ndichitarisa kuti pangwena pata ndiri pangwena nenguva yakazouya chikati pangwena pekungoti kubva pakopi mai mandingadai tosvike panapa asi kuti ndichiri pangwena kubva nguva iyoyo tatomire panapa one hour ndopaakazoti zvadaro obva afona futi muri papi mambodzikire papi imi ndikati tiri paling road chaipo chaipo zvikanzi ahoraiti tarisai kuzasi uku ndokwandiri ndozvatakatarisa zveshuwa kokutomuona mukadzi uyo akatomira uku utorega tati anga tichiyambuke tara tiendepi kune mukadzi uyu takatoenda naye mukadzi yako akubva taenda pasowe rake rainge side row because pane sowe renguo tsvuku renguo chena riri kumusoro risina kana pasina kana munhu pasina mati munhu takaenda naye inini nemurume wangu naiye nekamwana tasvika ipo baba wakatora mwana wangu wamukwesha nesoti akwesha kwesha nesoti wakumisa malemon nemafuta akanga pane zvisoti futi zvadaro ndopakati eh, baba endai mochere mvura yepachisipiti murume wangu kwakusimuka nechikubwa kochere mvura yepachisipiti pari kusimuka kochere mvura yepachisipiti uri kusara futi echinditi imi mai endai mopuwe madota ezambara nemashizha 7 embestrich penda kuda ndikati aiwa ndomirira murume wangu kusvika adini adzoka handikwanisi kuenda bandichisiya mwana ndopandakaramba ndakagara murume wangu kwakusvika nemvura kwakunzi baba mvura yemachere pachisipiti kanzi e zvikanzi kana ini ndikaibata ndinoiona kuti mvura yaise pachisipiti ba ndopakabva pati murume wangu uya atodaro ndopakatora mvura yekwatoirasa pasi kwadzokai futi mochera paari kudzoka kochera uda kundisimudza futi kuti mai imimi endai motore madota epazambara nemashizha mbestrich ndikati ah ini handikwanisi kudini ba handikwanisi kuenda ikoko goba ndichienda murume wangu ndakumuona ndobva ndakati murume wangu atojamba tara ndakumuona kuti uyu wapadhuze ndakabva ndamhanya pandiri kumhanya kuenda ikokoko ndichisvika mazuva aya akati hatipi anhu asingabatsirwi pano asi dai mabatsirwe pano ndopetinopa anhu zvinhu izvi ndikati ah orit ndiri kudzoka ndikusangana futi nemurume wangu patara paya watotumwa futi kuno kunzi iwe ende watora wadota rako repazambara ndikati ah ndopakanditi mhanye kune mwana iwe ndikati ah orit ndopyakamhanya kuti twatogara pane mukadzi wani nemwana wangu. Adaro ndopakanditi ah mother kuti ndionini horaiti mashaya murume wangu paakatoda waadzoka akatoti ndatonyimwawo madota ezamba ndopuwa zvikanzi horaiti. Zvadaro ndopaakati ah chimai tokueresai nezviripo imimi baba mvura yenyu yepachisipiti ndopakatora mvura ya kobva totigezai muchidai katatu ichitora mvura ichitigezesa ichidai murume wangu akanigezesa katatu ini ndatorawo mvura ndichidai ndichigezesa murume wangu tichidai uso kufesi kudai mvura ichienda yakadai katatu kumurume wangu. Zvadaro pakati maitorai dombo iri muchitaura zvemunoda pamwana wenyu muchiritsimbikira pasi ndobva ndaita. Zvadaro ndopakati yonini eh, ndikuyeresai kwandaita murume nemukadzi inini wacho wakatondikweshawo nemalemon soti nemalemon kuya kumaise mumazamo mese umo wakandikwizha kwizha. Zvadaro ndopaakati onini eh, kukuyeresai kwandaita murume nemukadzi ndauda kuendawo kuyereswe pasuwe renguo tsvukwa. Takadzika tikaenda pasuwe renguo tsvuku tasvika ipo papo ndobva takati ah regai tidini tigare pasi tatogara ndoro pakanzi pakanzi takatanga kutoenda tese kuenda pazambara panonzi pazambara takaita kutoenda tese ini nemurume wangu nemwana nemukadzi uya kwozoite kunonzi kumatare kunonzi nini akuru akuru acho anoona nezvemweya ikoko ndakaenda ini nemurume wangu nemwana wangu ndokubva tazoenda ndokubva mai azoendawo ega zvakatsanangwa iko hatizvizivi isu tavatsanangurwa zvedu zvemachira eh, jira raite 20 dollars nerakanzi remwana raite 21 dollars ababa acho raite 20 neraite 17 dollars 50 kuti anga ari 3 machira ndogona kuti ah akafamba nemari tinodini tinozouya saturday aitengeswa ipapo eh hanzi machira tinotengeseri vana vananhu echechiwo kuti mutengo kwazvidini hazviiti horaiti paya mukadzi akatodaro tatoyeruka tatopedza ndopaakasara akabata mwana wangu akatobata mwana wangu nyatsoda kamwana kake kakatorara ndopaakati ndapuwereza idzi ipo pamasuo bengotsvuku endai mogere vhudzi zvatati endai mogera rese bvudzi renyu remumusoro rekuzasi e, pamakabara mwana wenyu uyu e, ndingati makauchikwa mbereko guvhu remwana makaisepi ndikati ah guvhu remwana ndakapa baba acho akafurasha mbereti zvikanzi pakaende kofurasha akaende koti kunoiswe zvimapini zvaanazvo zvekupina zviya zviya kwakaende pasi kwaifanira kuende pamusoro ndikati ho saka endai mogere bvudzi renyu marisanganisa motaure zvemunoda mukande mugomba retoireti zveshuwa ndozvetakadini mese tasvike kwatina kugera resepa ndakatoti ah imba maone kuti gere bvudzi rese nezvimareza zvakadai zvinogere bvudzi rese kutanga rini ndobva ndangoti dambu bvudzi ah, murume wangu watoti gere gere zvibvudzi kwatosanganisa kwakande pai mugomba muye ndobva takabva tabva ikokoko ndakatosvika akabate mwana wamaswe pai ndikati ah ngatichidini ngatichienda ngatichienda ndokutosimuka paya ndokutouya kwapfeke bhutsu kwaudini kwakutenda tatoparodhi batara ndobva akati baba ine matombotombo imimi madha murume wangu wasare mumashure mbijana waitora nemurume waye kuti ah tomuona saturday mauya chichi ndopakati imi madha dzokai futi mote dota repazambara ndikandoenda seiko dota repazambara pamaso acharamba chingoti nyimechi dota nangusoto nehembe yekude kuti kuenda nemwana wangu andaunga ndaziva ndobva ndakati ai nandikwanisi kuenda kwadoka ndakatomupindura zvikanzi ahorit ii ndakutotora mwana wangu ndibereke murume wangu kutosvika paikati anhu wenyu ngatiendepi ngatiende kumba ndobva akafonana namai ake afonana namai ake mama muri kuhobos chichi amene zvakataura taurana paya ini andasikazwi munhu wainga pafoni ndaitozwa iyi ndobva akakuti ah, ndamari yekombi chi murume wangu watomupe dhora ah, maite basa mwari chichi zvakatara chideketa deketa paya ndokubva tatokwire kombi tese wakandikodzikise hobos cheni but takamusiya mukombi tikadzikire paspida tikafamba tikatsvaga muro tikati asi wakangoenda nekombi ngatikwende kutauni kudai zvadaro ndobva takati chacha china otofona makuseni madha muri kuuya here ndikati a ah, nhasi handisi kudiba handisi kuuya ndondipe ndasvika ndichiwa chinhu zvemwana wangu panapa ndakatomunyepa kuti ndabuda out ndokubva mukadzi uyu adini ndokubva ati afona china chii chakati horit musazokanganwe ivhure pamba penyu ba ndikati ah horit pakadini mameseji aisenda isa ndikati ah horit pakadini pakanaka ndinotora ivhure pamba ndine hope dzindakurotere dzakashata ndikati ah horit ndobva ndakamuti friday yacho ndotomuka nokure nokure ivhu rangu malemon ataura mafuta angu acho mafuta aitoshandisire mwana ndo ari muchigubu chiraro icho nemafuta aya nei zvese tototakura zvekoshandisire mwana zviya friday iyo otofona hallo madha muri papi echitofona ndiyo aindofona senda mameseji ndotomuti ah ndaakusimuke pamba ah orit kana makusingamundiudza kubva ndatomuudza kuti ndaakusimuka ndakasimuka panapa ndikaenda ndikatosvika murengi uno ndikazomirira mhama vangu sisa mhama vangu vanogarapo otonditi uri kuenda vine mwana kurupisa ndikati ah ndikude kuenda pamaya kobatswa pamadzimai ekuuya paya kanzi iwe unopode kobatsirwe chii auta kutondituka chindipopotera popotera mhama aya paya ndikati ah andii mhama makazwa problem yemwana pakati yakatohwa paya apo ya iwe uchi mweya pamwana une one month chichi kumbetekepo ndomwise mwana malemwe chi otanga kutondishauda shauda ah opedza otondiperekedze pakombi otondisiya ndakwira achingotaura Ndotosvika paya tsveri ndotosvika paya paya ndakatosvika atogara ndakatombomira ndichiti haasati adi asvika mukadzi ndotosvika atogara ndasouya kare madha bhosi wakatanga kutosenda meseji iri mufoni yekuti eh, muri kufamba kombi yacho yase mufamba naye yakafa kana mufamba netsoka dzerwendo ndika handina kumupindura ndakangoisiya zvakadaro ndobva ndakazosvika ipapo ndatombomira ndichiti hapana munhu kunazoone zvimakumba zvazvakabudikira akatotambarare ndazosvika ndazosvika kare madha kare ah, titambire kani mwana ndotomupa mwana wakambonya futi nesoti kwakumba malemoni ane onini ane mafuta cooking oil nezvaakakanyanza kanyanza nemalemoni netusoti tushoma kwakutomwisa futi mwana iwo amumwisa apedza kuti mai yamwisai mwana wenyu ndotoyamwisa mwana wangu ototi ndipe ndimuchinje pamba ndototi aiwa ndimai ndimuchinje ndotochinja mwana wangu pamba obva obva amuradzika nedumbu kuda ini ndikamuradzika nedumbu apa unochema asi iye waita akamuradzika nedumbu dai otobatwa neupenyu atokufa chaiko akandorara da ndozakati imimi mai eh, ndaudochishanda imba yenyu manje endai mokai mashizha uko three parikuti endai mokai mashizha uko uko nangusa ndatofamba ndatoenda sekuti munhu nda ndatotibikirwa unga andikwesha nemalemoni nesoti ndakatofamba ndinambocheuka kuti ndingafunga kuti ndine mwana ndatofamba ndafamba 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 pakati ere murume akangoti nyangara mumashure mangu waitoenda kugara ake pamumango pamberi nependaenda kokaya mashizha ndokubva ati mai ko ndokubva ati mai eh, hanzi nemukadzi uri apo wawasara aine mwana hanzi uyo munin'ina wangu uri pamberi amuta kuti hanzi endaokai mashizha kuchirwizuko ndikati iye anonditi endaokai mashizha kuchirwizuko anditi gai mashizha apa ari kuona zvichibuda here ndigai ndimbodzoka ndotore mwana wangu pandiri kudzoka ndopandakasvika mwana uyu pasisina paindori nerepa nezambia nepesi yangu yebrown nefoni yangu wakandosiya indori payakangokudibikwa chakwanisa kutakura mwana nefleece rewhite mwana wanga angone pamba nevhesi netumasokisi tune blue tweblue hatinotouya pazvese izvozvo wakabva angoenda nazvo ndichizosvika ipapo ndakatosvika ndibva ndakanuka maningi kwaurwa nehana zvakanyanya munhu akara kuti pane paaenda ndivodi ndanga nechibhegi chacho katokura kudai chibhegi chihombe chakazotanga futi kuti ndifunge futi ndadzoke panyika wanga ambori nebhegi futi ndakatanga kungovhiringika ndasvika pakati petandova ndanhonga chi caps yemwana iyi ndikati ah, caps yemwana wangu saka munhu waenda nepi kundiziva kuti wakaenda nepi kunditi wakadi handina kuona kwakaenda nako ndobva ndakangobva ndangodi vakabva tongoperera nyaya uko kanga kuzongovhiringika kwangu kuzosvika pakuzobatwa namai pamusika azofona chii chiri kumboitika wataurira ani kutomhanya uchipuketera uchatsikwa nemota ndikati handina ndaudza ko murume wako hako chai ndikati hapana kudamboudza ko hauna here munhu uri padhuze mai kwari ndikati ari kubocha zvikanzi hauna here amwe mai ari padhuze newo ndikati sisa mama angu aripo pamusika waafonera here handina ndobva ndakazoafonera kuzoataura asi takazoti vafona nemurume wangu kuma4 zvinhu zvaitika kuma2 asi kubiwa kwemwana hakuna kukonzeresa here nemurume wenyu kukonzeresa mufa kunetsana kunetsana kwakatomboya bhozi musi wacho ndakazoti ndingati ndakatopinda mumba muno zvekuma11 tambomhangara nyaya yedu pachisamba ngati zvitotanga ndakamangara apa parural apo pana tm apo kuzobva ipapo pachisamba kuzobva ipapo kwautonzi kudanga mvura nyanyu ndeye kudanga mvura muyamwisei mwananga petiri kuti pari kunzi nyanyu ndeye kudanga mvura tichisvika mvura kaka wakazonditeera murume wangu haana kumboite keya nazvo wakazonditeera ndofunga kuma9 ndobva azouye kuikoko kwekuti ndikumbori papi ndikati ah tiri padanga mvura papolisi ndokubva azouya wakasvika pondofa zvekuma10 asi takatofamba chitsvage mwana takati akandonyarara munhu akanyarara atauri ndokutozotopinda mba muno ndikatoti zvekuma11 maiguru toti iwe uchienda umba wonyarara usadiba usanisana nemurume uyu iwe ukaona mukadzi wako akutaura taura akufunga funga mudzosere kunoku awaizvana ndakatosvika zvadarara pamubhedha iyo bvaga pache patangotoga pache ndipatangototaura iwe mwana wangu panapa ukamushaya haupagari ye ukazodai haupagari papanapa monake mwana wangu uchasiya ende ndinoroora umwe mukadzi hembe dzo dzinopfekwa nemumwe nemwana iye unenge abawa nemukadzi ndingati unoona zvichiita pamwana wangu iwe se watangofunge pfungwa dzakashata kuti ko tikazoshaya mwana mwana ngatimutsvage mwana ko mwana tikazomuona ndopakatangotopopota popota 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 kwakuzotanga kutondinyengerera zvekumafo kuti ah sorry ako paive ndandakabatikana inyaya yekuti handakukwanisa kuzvitambira pakuti mwana wadini warasika zuro pakuzowanikwa futi kwemwana takanga takakadzana futi pamubhedha apo kwatoedza ndomuti ngatimuke kantombotsvake mwana mwana unongonzi mupenyu unooneka haa handisukwanisa ndakaneta imimi itai ndiwo wakarase mwana ini pendakaenda nawo kukirawo ndakanga ndiine mwana kuti haa ndiwo ite chi tsvaga mwana wega ndokuzobva ona kuti ah, Atomuti ah alright iwe usaiti usaishandise hasha pasingadi chibasha. Zveshuwa mwana uyu ndini ndakarasa. Iwewo chiri kuita zoti tingosimuka tingotsvage mwana tese chinyi. Ndopakazonditeera atonoti ah munhu watotsamwa watobuda waenda. Ndopakazonditeera ndakutsvaga nababa namhani naiye. Ndopakazotanga kutotsvaga mwana tese. Kusvike pakuzoende kumapurisa kobvunza futi nyaya dzedu kumaonino kwaCID. Ndopakati ah zuva tinakuzofambira nyaya dzenyu banhasi ndopechachifamba zuro makuseni wako. Ndakutuma nhamvu ndopaakatibvunza nyaya idzi ochitonyora pasi ese anhu aya ndokubva kutopinde mumota ari mapurisa ekwakuenda nguva nguva tichitobva ngangoti tichitobvei kwanena kutawa ndiko tamirira hama dzemurume wangu dzakazosvika zuro tichitosvika tichigare pasi apa kugare dare ratonzi maizora semwana sendimi neproblem wedu mwana haana problem chichi abereki anga akutaura wakagare pamugwagwa pasa ndo pakatofona anhu maCID akati madha ndikuda kuta namadha imwana chaiwo chaiwo ngave tisangane apo paonini apo pauya paquest tichiendosangana paquest zveshuwa chitoti mai tarisai mwana uri kumberi kuti ndewani ndewenyu here ndikati ah zveshuwa mwana ndewani ndewangu kuti tangotochema ndakatomirira pakundi ndipo akati ah pindaipi pindai kumashure ndopinda mashure ndichitoonana nemukadzi uyo nemadziso akango akatoreya zvake mutsvuku mudhafu akangodhafuke mbichana mutsvuku ane madziso akareya atorina mai ake nekamwana ndokuti akaenda kwazotopuwa mwana wangu kuti ndizoti ndakataura naye mukadzi uyu handina kutaura naye ndakatodzike mota mukadzi akatoti sorry henyu mother mwana wangu andazoti wave mwana wenyu sorry henyu nezvakaitika ndikati imi moti sorry zvakaitika imi chaimufadza chii kuti munhu utore mwana wasi wake ofonera arume ese ari kuswa kuti ndaane mwana ofonera ndaane mwana mwana waasina kubara zvakabva zvapera kwati muzodzoke kukoti muchitaura kuti maiudzwa kuti mwana mupenyu makambofambira Takafamba after mwana arasika. Mwana wake takatofamba kufamba kungoti chero pawaona pane mweya waindogwadama chero pawaona ukanyadhairektwa kwatakazotenda kwambuya akazotaura zvekuti endai kumaCID mbuya vanogara kuchikanga ndivo akatoti mwana wenyu mupenyu ende mwana wenyu wakavharirwa mba asi munhu wakatori mwana wenyu uri somewhere wobos ndivo akataura zvinhu izvozvo mukasvika ikoko mukakuita mai acho achamutaura kuti saka atanga maenda kumaCID ndo achakupai nyaya because mese makamhangara madanga mvura saka ndanda kuona nyaya nyaya ndembe kuti muone mwana ndipo takazoenda uku mbuya ndakatoendesa uku ndakakatoendesa uku nemweya wauyo kwachisvika ikone wadatotambirwa nyaya yedu mushe mushe pa ndokuchibva zvazoita kuti mwana Saka izvozvi izvi muri kunzwa sei nekuwanikwa kwemwana maane mwana wenyu nditi? Mwana ndinaye hangu asi haa ndichiri kuzvifunga zvakanyanya unga pamwe mazamo kusasisa pakutofunga ndakambokanga nyimo idzi zuro nzungu asi ndochati haasusisani inyaya yekuti ipfungwa nanhasi asi andamutoona zvinhu ndakachatovhiringika kana kurongedza handina ba ndotoziva kuti zvinoitika here kutorerwa mwana zvinosanyanyasogashira kana kudii. Asi mwana ari kumwa zvakanaka here? Mwana kumwa zvakanaka uri kumwa hapana kana parumbomunetsa kana pai. Ndanzwa kuti mamboenda naye kuchipatara makaenda naye kuchipatara muchibva maCID acho kuchipatara. Kuchipatara tazoenda futi nhasi takaenda zuro hatina kuzobatsirwa ndobva ati muzodzoka nhasi kumaseve ndobva ndazoenda naabereki emurume wangu inini tichisvika tikaongororwa mwana mwana akanzwa kamira mushe hapana chitaunza kusvika paari. Kurudziro yamungada kupawo kune vamwe madzimai ndeyekuti chii vanoenda zvemasowe? Ini hangu zvekuti ndobatsirwa batsirwa ini hangu handichadiba handichadiba ndango munhu wautondogara muno because murume wangu ini haatoendi kuchechi kwacho dzemweya idzi unonamata GRJ nyaya yakanga yatondiomera kuti sei maizoende kumweya ini isusu wedu mwana haiti zvemweya wakakure kuGRJ izvongoti kana mwana akasangana dambudziko taakutofonera naamwene acho ouya oite basa ravo. Konanzwa muchitaura nyaya yekuti zvainzi mwana ane mweya wangu ari mweya wenyu mwana naiwo mai avo mwana akanzi anzi unoita seanomedze zamu echiyamwa kudai nekusunge mudumbu make umu ndo zvaita kuti andiwo dambudziko riri paari. Mwanai? Mwana wemukomana. Nekuona kwandakaita muzukuru wangu ndakanga ndabatikana chaiko. Ndazwa ndiri kumusha kuti mwana wangu mwana wangu washaya mwana wako watorwe mwana pamasowe pauchibve kumusha uchiuya pauchipatarika kusvikira ndatosvike kuzoende ikoko ndakazondoona ana angu atiende ikoko ndakasvika ayo ngokuti ini ndakanga ndiri kuonino kwananga ine zvikunozwi kudanga mvura ndokwandanga ndiri ndakaenda kurara ikoko kuitira imba yekurara pandazongozwa kuti uko ndangozotera nezuva ndopakachizoikuungane panapa nehama dzemwana ivo tiri pakuungana ndopatataura nyaya dzacho ndomafambira zvakaita iye akutsanangura ndoramba tatofone kuzi amhanya yapo nemwana watiinaye saka tadaro zvebva tatomhanyapo naiye wacho nehama dziya nesusu patatosvika kwatozi a. Uyu kwatoti ah mwana wangu atori mumota. Ndatozichikire mota tidini tiende mimi mese chiteera nekombi ndatoteera nekombi. Ikoko kwacho eh ndopakazozi ah ngachimboendepo kuti atariswe kuonekwa kuti hapana zvakakanganisika here pamwana. Saka nezuva tazvizoita zvakazondozi dhokota hakuna. Saka azomuka kuenda nhasi ini ndisipo hangu ndiri uko ndazouya aenda. Tazotosvika muno itoti hawa wazodini wazotariswa wazi hake wakadini wakanaka. Eh, ndosaka tiri pano. Mabva kumusha kupi kwacho? Bocha kwaMarange. Asi tarisiro yekuti mwana kushaikwa kwakaita anga ari mupenyu mamuna here? Mamunacho chivimbo here? Ah, tarisiro tatindori inayo. Hana dzadzindotaura kuti haa haa uriyo. Kurudziro yamungada kutaurira kuvana vechidiki vari kukura gogo ndeyekuti mati yati kurudziro dzamungada kupawo kuvana vechidiki vari kukura ndeyekuti masoko kurudziro ndeyekuti maita anawo kudai zvi muchengetedzai ana uchengetedze mwana mwana andosiyiwiba kundochete mwana kana kungosiyana achitamba uko kousikaoni anange kuti pouri ndo pane mwana uchindoona kuti a izvizvi mwana uri papi nguva nguva mwana uri papi mwana asi kuposaba ndokurudziro dzendinadzo dzandanga ndiri kutokurudzirawo iye wacho kuti izvo uchengetedze mwana wako mwana andokuwi munhu wese wese. Right,